Jah Hk Selass, Pro Selass once again. Triple dark sounds. Zvinhu zvese zviri hot. Pressure iri hot, swaga iri hot, tuzvimoko tiri hot. Saka ma HK imi musave not. Kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye. Kuti kagotyei nekuti Mwari ndiye anondipa mweya wekufema. Mafaro andinawo nhasi ini ndinofanira kurememba musiki kubva January kusvika December. Ndofanira kumutenda, chimurumbidza ndofanira kumutenda. Kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye. Nekuti mufaro wandinawo nhasi ndiwe minana Jah Hk mageto youths, ana baba ana mai nevana, nekuti mafaro akadai anofanira kuombererwa, kukumbirirwa, kuvakirirwa, nekuti apa munenge mandinzwa ma HK. Kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye. Kuti kagotyei nekuti Mwari ndiye anondipa mweya wekufema. Mafaro andinawo nhasi ini ndinofanira kurememba musiki kubva January kusvika December. Ndofanira kumutenda, chimurumbidza ndofanira kumutenda. Kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye. Nekuti mufaro wandinawo nhasi ndiwe minana Jah Hk mageto youths, ana baba ana mai nevana, nekuti mafaro akadai anofanira kuombererwa, kukumbirirwa, kuvakirirwa, nekuti apa munenge mandinzwa ma HK. Kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge takufara isu atitye, kana tafunga kufara isu tinenge